So Bybit has reunited na Precious Msikana kumurova. Vanava they are somehow related, ditete nemuzukuru. So it wasn't difficult to look for Precious. Right now Precious is pregnant. Ndofunga muri kunyatsozvionera mega. Amene kwaanga kuita zvechi house girl ndokwaakadzoka nenhumbu. She is now pleading for assistance. Hanzi ari kufana kuzvara next month musi wa8 December ndopaakanzi ndopaari kufana kubatsirwa. A lot of people are fascinated with their story and they have vowed to help them. Bybit akavhura page nezuro and within a day ratova close to 80,000 people. Malikes ake anenge achiona ma50,000 ma40,000 likes. Ndakuona senge pachaita nyati pati 2 panapa. Situation yana nyati ndo ichaitika pana Bybit because a lot of people are trying to help. Vakutosaina ma-contracts nema-companies ndo zvavakutoita izvezvi. Bybit ari kunzi ane mwana nemurume. I'm not so sure about that, but ndo makuwa mamwe anga achingotenderera. Vana vanenge vakashayirwa school fees and then they resorted to marriage. I feel like if they were found in 2022, this whole thing was going to make sense because ma-socialites edu, ma-celebrities anga amboti ada kubetsera yaya akazongonyarara akati zi. I feel like ndo zvakaita kuti vasabatsira because vakaona kuti nyaya yakaitika kudhara. But anyway, pane vari kutobatsira. Vanava since vaine mhuri, I don't think kuti zvekuchikoro it will make sense. Zvekunzi vadzokere kuchikoro vaende padesk. Amen, I don't know, but zvandonyatsoziva kuti kumusha once wangoita nhumbu vanhu vanozodzokera kuchikoro vanenge vangori vashoma shoma chaivo vanozoda kuconcentrata nekuchikoro. This might be their breakthrough situation yavari iyo yekutowanika iyi. It might be like a breakthrough to them because vanhu vakawanda vakutotaura kuti toda kubetsera, toda kuzoita sei. Pane tsamba panapa yanyorwa iri kunzi iri kuda urgent attention yemusikana uyo anonzi Precious wacha nenhumbu. Hence I'm reaching out to share the urgent situation of Precious, a young woman facing severe challenges alongside her family. On November 6th, Precious' father visited the Mount Darwin Social Welfare Office in hopes of contacting Myras for assistance. After much pleading, they managed to connect, but initially, Precious' father hesitated to allow her to meet with Myras. Upon my intervention, I arranged to meet Precious and hear her story. It is heartbreaking to learn about the hardships her family is enduring. Precious had to discontinue her education in the second term of Form 3 due to financial difficulties. She has 3 siblings, 2 of whom are still in school but occasionally miss classes due to unpaid fees. Chiswit Secondary School is currently withholding a birth certificate due to outstanding school fees balances. In search of better opportunities, Precious' family left their rural home where they faced extreme poverty and lack of employment. They are now living in Bindura where they earn a mere $100 to support the entire household. Precious has expressed a strong desire to help her family and is seeking assistance for her siblings, particularly to enroll the 2 school-aged children in grade 7 and grade 2. The youngest sibling, only 3 years old, is not yet of school age. Additionally, Precious is planning to give birth in December and is in urgent need of support to prepare for this new arrival. She has aspiration of pursuing a course or starting a small business to contribute to her family's income, especially since her husband, who works as a builder, is currently struggling to find work. I kindly appeal to our community and any generous individuals to consider helping Precious and her family. They deserve the right to education and a chance at a better life. Even small contributions can make a significant difference. Potential support could include funding for education for the children, assistance with starting a poetry business, or providing employment opportunity for both parents. Let us come together to support this family in need. Your kindness and generosity can help transform their lives. Thank you for your attention to this matter. Sincerely, Myras ndovanyora tsamba iyoyo. I don't know what you guys think kuti nyaya yanyorwa iyi yakamira sei, and I feel like kuti vana vakutosanganiswa kwavaitwa nevanhu kudai. So chero zvakaitika 2022, it's a way yekutoti panapa Mwari atozviona kutoti they really need help in 2025. Ndo zvandangoonawo ipapo. But anyway, next time vana ngavadzidziswe kuti kana uri musituation yakadai so usanozvare. Atori nehusband but chikoro chakatadza kuitika, vese vakatobva vatoita zvekuti vaite mhuri. Zvimwe zvacho soka uchinyatsoona kuti mhuri iri kutambura iri kuita sei, iwe woenda unomitiswa uko, woenda unoita murume. Aiwa,
toita senge we are sounding harsh and but vana ngavadzidziswe kuti kunzoku regerai kumitisana. Patinacho Mugabe togara tichiona masituations akawanda ekuti they could have been avoided. Eji yacho wedu ndo isiri kumira zvakanaka. Yes, vanhu ngavabatsire, hatisi kuramba kuti vanhu ngatibatsirei vana ava, but in future panoda kungoudzwa kueducatwa. I think vana especially vari kugara murural areas kuti ngavambomira zvebonde, ngavambomira vaconcentrate nemabhuku vaite zvechikoro. Anyway, help iri kudiwa panapa, kubvira kupreparation, kubvira kuvana school fees and the likes. Vanokwanisa kubatsira. I feel like this is your chance, and if the story touches you, you can go and do something. Zvema-interview hameno zviri necessary here zvekungoramba vana vachango-interviewa. Sure, nyaya 22 yakaitika kudhara, vana vakaregerana kudhara vakatanga kutaura vese. What is so fascinating now zvekuti saka iwo pawakarohwa paipai, saka iwo I don't see it as irrelevant. Nyika yacho hatina zvekuita. Ndo zvandatoona kuti nyika yacho hatitori nazvo kuti tibate pekuiti interview yekuita sei kwacho interview pakadai so. Amen. I'm being insensitive, but to me, I don't think it really matters. People should just help. Zvimwe zvese iratova drama.